mambama ndichikahwa ndichiwiswa pamubhedha mambama ndichigadhiwa pamusoro ndichitsikwa ndakarohwa. Vanoricheka voritasamura kudai rotitasa kudai vokuti kotama apa vachikurova naro kumusana. Vakarova muzukuru wangu akaweta kuita tsvina. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse toro yakaremera hama. Patiri kuenda nemuko tiri kutoona kubhabhatidzai tobva tatokudini tokuurayai topisa. Handi munoziva kuti titourayai topisa. Tikati it's okay, foni handina kuba ndakatenga. Vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu. My partner kuti ndakapinda nadayasiri pamwe ngedenda kafa ndakasvika patemu ingangu chapera kana because kwandiri vakangofanana nemuroi. Do you know kuti anzi uroi ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure. Across the border zita Dumisani Mulambo mafanyise ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Ndakazodanana neumwe muhombe wezera rangu. Ndadanana neuye wezera rangu akazvibata. Uyu mfana akazvibata uyu kuti ndinodanana nemunhu uyu. But takadanana nguva refu, something like 3 months. Ndichimuvhara uyu ndichitombopota ndichiti kana akaenda out nebasa kamwanaka ndoenda ikoko kune uyu. One day akazotipirwa nemumwe wakamutipira. Akati itokwira uye kuno izvezvi vanhu vaya vari vese. Akauya, haana kuuya kwandaiveri nemunhu uyu. Akangouya akaenda kumba kwedu semunhu wanga ane speki, indine speki. Akangoenda kumba akanovata. Inini manje semunhu wanga aenda akakunovatira uko kumufesi umwe uyo muhombe wezera rangu uyo wandanda kuzviudza ndiye wandoda kuroora naye. Takandonovatazve. Ndakuchidzoka makuseni kakuti ndimanye ndiuye ndipfeke ndiende kubasa ndakawana sabhuku varimo mumba vakavata. Ndakavhura dhoo ndikapinda ndikaona munhu akavata pamubhedha. Ndakarohwa nehana. Ndokubva anyatsokundirega zvakanaka ndikapinda. Ndakurura ndava musva ndichida kuti ndichitopfeka hembe dzokuti ndiende kubasa. Ndobva angondibata ndobva andiwisira pamubhedha. Ndobva ati ndokumbira kuziva kuti wanga uri kupi. Ndokubva ndati ndandiri pane vamwe vanonzi Sicilinia vanobva musha kwedu vandaiwirirana navo. Vaipota vachizomborarawo kumba kwangu ndichipota ndinorarawo kumba kwavo. Ndobva ndati ndokwandakanovata. Svika nhasi ndoda kukudzidzisa madzidzisiro ausati wakamboitwa navabereki vako. Saka ini ndakatanga ndichitoita kakuonererwa ndisingazivi kuti munhu ane nyaya yese. Ndopa akanditorera foni yake ndobva andiratidza mameseji. Ndobva ndaona mameseji nezita remunhu kwandandakavata. Ndobva ndati ko wazviwana kupi? Haana kana kumbomirira kuti ndiexplaine kana kuti kudini. Mambama ndichikahwa ndichiwiswa pamubhedha mambama ndichigadhiwa pamusoro ndichitsikwa ndakarohwa. Zvikanzi uri kundiwestira time yangu. Ini ndiri kutoti ndawana munhu uri kundiwestira time yangu. Ndichizhamba ndichiti mwana mudoko wakaita sewe unoti uchiwana munhu wakaita seni unopenga herewe. Zviya zvokuti ndakaridza mhere but wakandirova zviya zvokuti ndakasvika pakubuda ndakashama mumba. Vanhu vakamanya vakauya vakabata. Ndobva azondirega. Asi akati apedza kundirova kudaro ndatiza. Ndikazodzoka nevandakadzoka navo vakagara pasi neso. Akataurira vandakaenda navo akati ndamurova asi handisi kuzomusiya. Apa indaane munhu wezera rangu manje. Iye ari kutaura kuti ndamurova asi handisi kuzomusiya ende tichaenderera mberi nokudanana. Inini ndakataimira kusvika adzokera kubasa. Adzokera kubasa ndakazoudza munhu uya kuti
munhu yanenge anotori nenharo haatodi zvekutosiyiwa. Handizivi kuti iwe uchaita sei, uchazvifambisa sei. Uyo airuziva futi kuti muri murelationship. Aitozviziva ndiri kudada nekamwana kadiki pandiri, saka iye anga ari munhu muhombeka. Handi munongoziva zvemujoni ka. Saka inini ndakaona kuti ndikada kuti ndiite zvekuti ndinoteerera uyu akauya zuro uyu anondiuraya uyu, ndobva ndati kune uya chimbomira hako ndiite sei ndichange ndapedzerana nemunhu wangu. Saka takazochovha tikachovha nemufana uya kusvikira iye oga azounderstanda manje kuti ini naye hakuna kwataenda. One, anga ari mwana mudiki haana kumboita mwana. Saka munhu wokuti aitodawo vana, inini ndandisakwanisi kuti ndingamupromisa kuti ndokuitira mwana at my age. Ipapo manga mune makore mangani pamaidana nemwana? Ndandine 37. 37. Alright. So iyi relationship yazopera sokudaro, mwana wenyu Tanaka aizviziva here kuti muri kudana nemunhu nemudiki uyu? Ye mudiki haana kumboiziva. Even choro kuti ndakarohwa haana kuzviziva, because patime iyoyo anga akugara navamwe ticha vaingomufarira zviya zvokuti vakanga vachiwirirana nababa ava vanga vakutaura zvekudawo ndiroora. Saka vakabva vati chimbotipai mwana agare kuno, sekuti vanga vane munin'ina wavo anga achidzidza pamwe chete naTanaka, ende vaiwirirana plus aita sokuti anga asinganyatsogona kuchikoro zvakanaka. Saka Tanaka semunhu anga achigona vaida kuti vabatsirane, ndokugara kwakaita Tanaka naticha ivavo. Pachizoitika nyaya iyi Tanaka asipo ari kuchikoro. So utaura nyaya dzese dzakazoziva kwaDJ Ola? Akazvizivira kwaDJ Ola, hapana chaaiziva. Alright, so amai Tanaka, zvemijolo mascandals ese zvapera. Now let's look at your career. Chii chakazoitika kuti mude kutanga kuimba? And I believe kuti muri yeZimbabwe kana kuti vanhu vazhinji vakazotanga kukuzivai too much pasong yekuti nyasha dzenyu. Yanga iri kutanga? Ndio yokutanga. Saka mofila sei kuti song yenyu yokutanga yobva yaputika nyika yose? Haiwa, ndakadada neni. Ndakadada neni. Kudada neni munozwa kudada newe muridzi wazvo. Aiwa, songo yangu yekutanga nyasha dzenyu. Songo yangu iyi ine chirevo chikuru pamusoro peupenyu hwangu. Songo nyasha dzenyu ndakairekodha mushure mokunge 1 ndamaneja kudzidzisa mwana wangu akapedza chikoro ndiri single mother. 2, nyasha dzenyu ndakaiimbira machallenges andaisangana nawo paupenyu hwangu, ndikamaneja kubuda maari kupfurikidza nenyasha dzaMwari. Ndofunga ndambokutaurirai nyaya yokuti ndakambotsva. Kutsva kwandakaita ndofunga ndiri munhu akagara 8 months muhospital, ndakangovata nedumbu ndisingakwanisi kana kuita chimwe chinhu, nekuda kwokuti ndanga ndisingagoni kuvata nesaidi iri, ndasingagoni kuvata nesaidi iri, ruoko rwese rwanga rwakatsva nesaidi iri ranga rakatsva. Saka ndaingovata nedumbu kubva makuseni kusvikira kwanovira kwaedzazve ndakangovata nedumbu. Saka ndiri munhu wokuti ndaifunga kuti pamwe ndogona kusapabuda, asi nokuda kwenyasha dzaMwari ndakabuda muchipatara. Yanga yatoshayika nepamusana pokutsva ikoko. Saka nekuda kwefiye yokuti umwe wafa, inini ndakanga ndiri munhu wokuti ndaizviudza kuti nyangwe neniwo ndogona kudini, ndogona kufa. Because moziva kuti muchipatara manesi anenge achitotaura kuti the more yaanoluza mvura, nokuda kwekuti mabhenzi anobuda mvura handiti, anogona kungokufirai munhu wokutsva uyu anytime musingatarisiri. Saka ndiri munhu anga akangogadzirira kuti pamwe ndogona kungoti anytime ndomuka ndisisipo, but Mwari vakandiitira nyasha pakutsva pacho ndikabuda. Ndikaita futi imwe accident yanga iri serious nemotikari, but accident iyoyo vanhu pavakauya
vachitarisa motikari yandaive iri mairi havana kumbofunga kuti munhu anobuda, asi ndakabuda. Tobva ipapo futi poita incident yakaitika muno muSouth Africa. Ndatanga social media, ndakatenga foni yakabiwa. Ndatenga foni yakabiwa, foni iyi yanga iri ya BJM, Tax Association owner. Handiti anonzi angari iye mukuru wema-Tax Association muno. I think you understand kuti vanhu ve-Tax Association munomu vanoita nezvei. Ndevaya vanhu vekuti vakatanga noise hakuna kana mupurisa kana ani anokwanisa kuvabata. Vanotanga noise yavo vagoipedza nokutouraya munhu ende pasina anovasunga. Ndakatengesegwa foni ya BJM. Ndatengesegwa foni ya BJM ndakaibhadhara 7,000 nemukomana akanga achishanda pamba pa BJM. Ndobva aba foni iyoyo akauya akanditengesera. Zvadaro ndakatengesegwa foni ndakaitora ndikaenda nayo Kempton Park ndikanoisiya ikoko ndichida kuti igadzirwe vaedhere zvimwe zvinhu zvandaida kuti vaedhere mufoni mangu. Ndobva ndadzoka zvangu kumba, yanga ichitori Friday. Ndobva ndavingwa nemukomana aishanda nemukomana wakanditengesera foni. Akati maitana akatoziva kuti ndimunoita zvesocial media. Amudi foni here. Akaita sekuti iye ari kutengesa foni. Indobva ndati sorry, foni ndakatotenga. Ndakatowana imwe foni. Ndobva anditi makaiwana kupi? Ndikati pane mukomana akatonditengesera foni anonzi ainzi ane mukomana mudhevero. Ndiye akanditengesera foni. Saka foni ndava nayo. Itori kuKempton Park kwairi kugadzigwa. Ndoda kuti ndigozotanga kuishandisa ndichiuploada zvinhu zvangu ndichiisa imomo. Zvikaemaita nakafoni yamakatengesegwa tiri kuitsvaka. Nenyaya yokuti imimi ndimunoita zvesocial media muno mumaiuye, tatoti regedzai tikuudzei tikutipirei kuti foni iyoyo idzosei because munofa. Ndakafungodzera kuti ari kutamba, asi handina kutovanza. Ndakatotaura kuti ndakaitenga ndakatoibhadhara mari yakati. Zvadaro mukomana uya wakadzokera akanoudza BJM kuti foni yenyu yakatengwa navamwe mai vanoita zvesocial media vatotenda vati foni vanayo. BJM ma-Tax akanzi BJM ari around 10 bisa. Right. Iyeye we-Tax Association wakafa. Last year apa nditi kana kuti this year. Soon after nyaya iyoyo gore rapera paseri ndo raakafa. Soon after nyaya iyoyo akabva afa. Saka zvadaro vakanoudza vaya muridzi wefoni kuti foni yenyu inotori nemunhu watoziva ende atotenda kuti foni ndakaitengesegwa. Zvadaro mukomana uya akabva adzoka futi manheru akati maitana akanyaya iripo ndeyekuti dzosai foni, ini ndichanotaura naye akudzoserei mari nekuti makatengesegwa foni musingazoti yakabiwa. Ndikati alright, it's fine. Pakaita event yandakaenda kunoatenda kuNelsprit. Handina kukwanisa kuzounza foni iya musi watakatenderana kuti foni ino ndo pandichaidini pandichaidzosa. Ndakazodzoka kuNelsprit usiku hweFriday. Mangwana acho achitofuma iri Saturday ndichiti ndikutodini ndikutozonotora foni kana ndotuma mwana anotora foni. Makuseni ndakatomuka ndikageza ndikaprepare breakfast. Pane muzukuru wanga andishanyira wangabva kupi kuPretoria naTanaka tatiri 3. Poita maclients angu vanga vauya for counseling murume nemukadzi, then koita vamwe vakadzi vaviri. Ndandatosara nemaclients neclient 1 kuti ndimuattend. Ndakangoona mota dzeTax Association dzazara pagedhi. Vanhu vazara vakaungana vachida kuziva kuti chii chiri kuitika because motikari dziya vakangodziona vanhu dzakaungana vanotoziva kuti pane nyaya. Saka indeitove busy ndiri mumba ndichitori busy nemaclients angu paya. Ndopa ndakaona umwe munhu achiuya achimanya zvikaibuda muone zviri panze. Ndobva ndabuda. Ndakangodongorera ndobva ndadodzokera mumba because ndandiri busy. Handina zvandakambofunga. But pane hope dzandaiva ndarota. Ndobva ndangodzitora for granted. Muzukuru wangu akadonditi madii tamboenda kuAlexandra kune munhu anobatsira. Ndikati atozoenda next week iyo. Zvikanzi mbuya ngati mufonerei. Ndobva tafonera munhu uya akati amai ndaona paita nyaya yokuti ndaona masiwa pakona pekuti between rufu neupenyu. But nyaya iyi ndaona yapisa zvokuti munogona kutadza kuibuda. Asi ndazoona hangu maibuda but kuibuda kwamaitaka dzangoita nyasha dzaMwari. Dai makurumidza kuuya kuno. Ndikati handina time ndouya next week. Saka semunhu anga angoti kuda pamwe
vakazoti vanhu vaya manje vaburuka dzimota ndokubva vadungamidzana vakakwira. Ndaigara pa second floor. Ndobva ndaona vanhu vaya vauya. Saka pavakauya ini ndakabuda padoo. Ndabuda padoo ndokubva ivo vadarika vakaenda padoo rinotevera. Umwe wacho ndobva ati huye lo umama lo uti uchilela une skala, huye lo mama lo, huye uchonchifoni lo. Saka vakabva vauya vakati kandi uwe ini mama utengi foni chichi vachindifunza nechizulu. Ndobva ndati ndini ndakatenga foni. Svikai makatenga foni makaitenga mari? Ndikati ndakaitenga 7,000. Ndobva umwe wacho atoti vanonyeba, akati mbama, akanditi mbama. Zvikanzi vanonyeba. Ndobva vanditi pfeka bhutsu tinde tutoenda newe nhasi uri kuenda kwakaperera mbavha dzose. Saka vakabva vandibata. Ndakapfeka long skirt so ndichifamba netsoka. Zvikaipfeka bhutsu ndikati aiwa handipfeki bhutsu, ndinoenda netsoka. Takafamba tikaenda kudzimota dzavo dzedziye. Tasvika svikai ngaaiswe mubhuti. Saka muzukuru wangu wangashanya uyu haana kumbofungawo kutiza, but Tanaka wakatobuda akatiza akaenda zvokuti vakamutatanidza vakatadza kumubata. Dai vakamubata hameno kuti chii chaitika, but muzukuru wangu yakaramba aripo achitongozviudza kuti ini ndashanya wandi achandodini handachandoziva. Saka zvadaro vakabata muzukuru wangu vakati ko iwe ndiwani? Uye akati ndiri muzukuru wavo. Svikai wabvepi? Akati ndabva kuPretoria. Svikai uchivingei kuno? Zvikanzi ndatongovashanyira mbuya vangu ndandava nenguva ndisina kuvavona. Svikai unonyeba. Ndiwo wakatora foni ukanoitengesa, saka wanga wauya nemari. Taura kuti maimwa doro zuro, waimwa doro iwewe. Ndobva vamubata vagoti kumurova. Vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu. Vapedza kumurova kudero ndobva vamutora, ndobva vauya naye, ndobva vatipinza mune imwe mota. Ndobva vatiburusa mota iya. Zvikanzi ko mukomana wakauya achikuvhunza zvefoni uripi? Ndikati anogara apo pamusoro apo. Svikai endai munomudana. Ndobva vadini? Ndobva taenda pamba paya kunomudana. Vakandirisa vakandikomba kudai. Ndobva tasvika ndobva tanoka. Ndobva mukomana uya tamushayiwa. Saka hameno vamwe vakazoti ari kumwa doro ari kupi. Svikai katangomushayiwa todoenda tonokuuraya iwe. Saka pakangoitawo umwe munhu akati ari kumwa doro ari apo. Ndobva kwanzi endai munomutora. Ndobva vamanya ndobva vanomutora mataxi drivers aya. Ndobva vauya naye vachimurova achibuda ropa mumhino nemumuromo nemuzheve. Ndobva vatiisa mumota. Zvikanzi kana musina kutaura kuti foni iripi, kwatiri kuenda nemuko tiri kutoona kubhabhatidzai tobva tatokudini tokuurayai topisa. Handi munoziva kuti titourayai topisa? Tikati it's okay, foni handina kuba ndakatenga. Ndobva taenda kuya. Tasvika kuya kwakarohwa munhu munowa moti matayari yari handi vanoricheka. So handi rakaita raundi kudai. Vanoricheka voritasamura kudai rotitasa kudai vokuti kotama apa vachikurova naro kumusana. Vakarova muzukuru wangu akaweta kuita tsvina. Vakabva ipapo vakarova mukomana uya. Mukomana uya akati ini ndakadotumwawo naBJM kuti ndizobvunza mai ava kuti ko foni vakaiwanepi uye iripi. Vakandiudza kuti foni iri kuKempton Park kwavakuudza kuti ndokwairi. Ndobva kwanzi ko imwe foni iripi? Ndikati foni iri kuKempton Park ndokwandakaiendesa. Ndobva kwanzi munonyeba makaba foni makadotengesa makadla mari manje nhasi toda kukudzidzisai. Vakatirova kusvika paita umwe murume wanga arimo imomo muofisi akati asi munhu wamuri kurova kauyu munhukadzi, muri kuzviona kuti muri kurova munhukadzi semuri kurova munhurume. Zvikanzi ko madini manhingirikina maenda naye pacho paari kuti ndokune foni, moona kuti foni iriko here kana kuti haiko? Vakati kana vaita kuchinjana munowa vachirova musana. Unorohwa ukapedzisira waita chiveve usingachahu kugwadza. Vadaro ini ndine simba rimwe rokuti hamenoti rinobvepi, simba randinaro so zvokuti dai vaiva vanhukadzi hameno. Ndobva vati isusu vanhurume tapedza naye munhukadzi, takumbodhila nevanhurume ava, toda kuti imwe pane vakadzi vanosuka matoilets pascore. Moziva panonzi pascore paya? Pane yes, paIvory paya. Pane vakadzi vanosuka matoilets vanobhadharisa vanhu matoilets kana vachipinda mumatoilets paya. I think i5 vakadzi vavo. Ndobva kwanzi umwe nomwe ngave nechaanacho murove munhu uyu. Ndobva vakadzi vaya umwe akauya nebhurumu, umwe akauya nepaleti, umwe akauya nechino. Ndobva vapinda muyamatairo hwatiri varume vose ndokubva vabuda. Handizi kuti chii chakaitika nanhasi ndinozama imajina.
ndakarova vanhu munowa ndakarova vakadzi ndandisingarwadziwi pane voisi raita sekuti pane munhu ari kutaura achiti hanzi usazvinetsa usawara pane zvavari kugadzirisa pauri but ivo they think kuti pane voisi raitaura ndaiwa sekuti unoziva kuti vairova nichiita sekuti zviri kubhamba kudai kunge garufu riri kurovegwa pasi richibhamba ndo zvandaifila pavaindirova asi voisi iroro rairamba richitaura kuti take it easy pane zviri kugadzirika paupenyu hwako tikati voisi iri riri kungotaura but harisi kuona kuti zvinhu izvi hazvina kumira zvakanaka vakadzi vaya vakauya vachiramba vachipinda 1-1 ndakavarova vakadzi vava ndiri kukunyeberai ndakavarova zvokuti ndogandakawa kuti hapana kumira mushe vakamanya vakaenda kuofisi vakati munhu wenyu pedzeranai naye isusu hatichazvikwanisi ndobva pauya varume vaviri vanga vakaita vechidiki so ndobva ndavati ndorangarira kuti ndakangopfugama ndokubva ndavatarira mafaces avo ndobva ndachisumuka ndobva ndabata umwoku ndobva ndabata uku ndakaita kuvagumanisa so but kuti simba racho ndizivo ndakariwanepi vakabuda futi varume vaya vakati munhu wenyu wadopanduka hatichatombomuka namheno zvanga zvakungoitika pavheranda retoileti pacho pavanorovera vanhu ipapo handizivi saka ndorangarira kuti pandakabva ipapo vakanditora vakadzokera neni kuofisi kwavo vanditora vakadzokera neni kuofisi kwavo vakanditi gara pacheya ndobva ndaramba kugara pacheya ndobva ndagara pasi zvikanzi tatigara pacheya ndikati handinawo vapindura ndakaramba ndakangogara pasi ndakatandavara ndobva vatanga kubuda 1 by 1 vachidzoka futi 1 by 1 vachibuda 1 by 1 ndoranga riri pakazouya 1 achikumbira ruregerero ndiye akatanga kundibvunza kuti munoita nezvei paupenyu ndikati ndoita zvefoni yandakaba ndozvandinoita zvikanzi what do you mean ndikati zvamakaudzwa kuti akazvitengera foni ndozvandoita ndoita zvefoni yandakaba zvikanzi aiwa mama tokumbira kuti mutiregererevo tatakuda kunyatsonzwisisa kuti munoita nezvei ndobva vadana muzukuru wangu ndobva vati mbuya vako vanoita nezvei paupenyu zvikanzi pakuita nezvei vanoita zvesocial media zvikanzi aiwa is she a prophet is she a sangoma is she a what ndobva muzukuru wangu angoti inini zvimwe zvese zvamuri kubvunza handizvizivi kuda mukatovabvunza indobva ndangovati ndinoita zvefoni yandakaba saka ipapo ndandatongozviudza kuti chero zvazvaita ndandisisinei nazvo nondorangarira ndakazovataurira mashoko ekuti ndokumbirawo kuti kana mukange mandiuraya musandirasa musandipisa just keep my body then modeedza mwana wangu ndiye wamuchadini ndiye wamuchaudza kuti tora bhodhi yamai vako uendesoko kana kuti iye achatoona zvokuita kubvira pamuchangomudedza muchiti bhodhi yamai vako vataurayi ava svikai no hatina kuti tokuurayai tati tokumbirawo ruregerero pane zvaitika bjm atofona ati chinyi musavarova ndikati aiwa vaudzei kuti tatovarova madi kumuudza kuti tadovarova svikai don't ever say that ndikati inini manje nini handichatauri kuti ndarohwa indarohwa vaudzei kuti ndarohwa saka akaramba achifona akabva aramba achifona bjm wacho ndobva ati ipai mai ivavo foni ndobva ndapiwa foni ndokubva ndadavira svikai saona mama vakushayile yini ndikati yebo vangishayile zvikanzi manje havana kukukuvadza ndikati angazi ndichiri nechivevi zvikanzi vakurova ndikati vandirova ndobva kwaidzosera foni munhu amheno vakatanga kuita noise ivo pachavo vakatanga kunetsana svika iwe ndiwo wadai vakatanga kungonetsana indakangogara zvangu ndakangotandavara ndakatarisa pasi kudai zvadaro pakangoita phone call handizi kuti akafona ndiani kana kuti zvakafamba sei ndobva vauya vachimanya svikai atitorei mama vativaise mumota tiende navo kumba kwavo kwai foni yatova kumba kwavo ndikati foni iri kuKempton Park haisi kumba zvikanzi foni yanzi yatowoko kumba kwenyu iriko izvezvi kumba kwenyu ndikati yauya nani because muNigeria nawo ndakapa foni yangu hadini hazvizivi zvikai foni inodoriko yakarepewa neplastic reblack yatoonekwa irimo mumba menyu pakona pedhoo saka zvakandinetsa kaini kuti kofoni yauya nani plus zvadini ndobva tapinda mota
ndobva taenda kumba kuya. Tichisvika kumba kuya kuya zveshuwa takaona pane plastiki reblack. Tovhura plastiki riya foni irimo iyoyo yacho yandakatenga. Ndobva ndaenda pa next room ndikabvunza mukadzi arimo kuti ko auya nefoni ndiani. Zvikanzi yauya nomumwe murume ati ndinonzi Baba Brian. Ndikati ati anonzi Baba Brian aiwana kupi foni. Zvikanzi ati achazokufonerai kana madzoka pamaenda. Asi ati tikurumidze kufona uko kuti foni yavapo. Ndobva angosiya akandafoni. Muri kundinzwa? Zvakandishamisa ini. Foni yavachiitora vachiitarira vachitoona kuti foni yavo zveshuwa. Vachibva vakutanga kukumbira ruregerero, kwakufonera mapurisa kwakuuya. Ini ndichibva ndanzi zvoni muri kuda unovhura kesi here. Ndikati ndingavhurira Tax Association case inini ndakamira sane because so far kubvira ndagara muno muJoni vakauraya vanhu vanokwana kuita 6 ndakatarira. Saka inini ndonovaripota ndichiti ndirani. Zvatopera pedzeranai ikoko nezvamunoita. Vakakumbira ruregerero. Vakumbira ruregerero vakabva vakaenda. Ndobva vadonedza chimwe chakaita chiwaleti so. Vakadonedza chiwaleti nechiko changa zvine maID avo vese. Ndobva zvasara zvakadonhera mumba mangu. Zvakadonedzwa nemukuru wacho. Saka takatozozviona mangwana acho zvirimo mumba. Saka asi usiku ihwohwo hwacho pandakadzoka takabva tatouya ndokubva paita vamwe mai vanga vari nesi vaigara paflat pandaigara. Vakati kanaka kurumidza kutobhoila mvura izvezvi utove muzukuru wako namai vako kuitira kuti vadini because ndanda kuchiwa muviri kuti muviri wakurema uyu. Moziva kurema kuye kukuita sokuti ibhaketi remvura randakabata uri muviri wangu ndichiwa muviri wangu uchirema apa kufema ndanda kuita zvokuti ndichifema ndostopa. Ndichita like ndikuda kupera mweya so ndobva kwanzi vatove. Saka Tanaka akabvadzisa mvura ndobva atanga kunditova achinditova but ndakatora nguva ndichikonewa kufema ndokubva ndazoti papaya akaramba achingonditova apedza kunditova ndokubva tapinda mumota ndobva taenda kuhospital. Tasvika kuhospital kuye doctor achibva anosvika achinditarisa achibva ati mukati zvavo maorgans chichichi havana kukuvara but ropa ndorisisiri kufamba zvokuti vanogona kustopa anytime kubreatha vakatonyengerena. Saka nyaya itoripo ndekuti wotonovata wakangobata bhaketi remvura inopisa uchingovatova kuti ropa risagwamba because ropa rikagwamba vanogona kufa mai vako. Saka Tanaka hana kuvata aingonditova uyuvo muzukuru unoda kutorwa ini ndinoda kutorwa takarohwa. Zvadaro pakaita muneighbor wokuMalawi paflati futi ipapo aigara kuseri. Zvakamugwadza. Munoziva kuti vanhu vose vakachema vakati mai ava vatauri nemunhu ko chii chaitika kuti mai ava vanzi varohwe kudai zvakadai. Chii chaitika? Vanhu vakachema kunge pafiwa munowa. Vakachema vanhu. Ini kana kuchema ndaingogwadziwa muviri wangu usiku hwose. Vanhu vakandirinda kunge vakarinda chituna. Ndobva ndazoti kuvanhu chiendai mudini munovata zvenyu toonana mangwana katiri vapenyu. Katisiri vapenyu mungotiendesa kumisha kwedu. Ndobva vanhu vadini ndobva vaparara. Saka mai vavo vokuMalawi vakasara. Vakati Tanaka iwewe chienda unorara. Inini mama ndakusara nchidini ndichivaitira zvaunofanira zvawanga uchiita. Mai vai vakasara tikasara tiri 2 mumba muya. Vachingodzisa vachinditova. Vachidzisa vachinditova. Chaindinetsa vaiti vakanditova vosvinira mvura imwe mubhaketi rimwe. Vakanditova vonyika vosvinira iya pavanditova vondipukuta muviri wose vachitora mvura yayo vachisvinira mune riya bhaketi. Kwakunoedza ndandatooright manje. Ndandakunzwa kuti muviri wangu wadzokedzana but kakurema kachiripo. Vakabva vanditova kekupedzisira makuseni vakanditi chigezai asi mugeze mvura inodziya zvakanyanya. Ndobva ndageza mvura iya ndobva ndapedza zvokuti ndakada kuti ndichipedza kugeza kuya ndichibva ndatonzwa kuti ndiri fiti. Ndapfeka kudaro ndobva ndatobuda ndobva ndaenda Kempton Park kuMunigerian uya. Ndobva ndasvika kuMunigerian uya ndikati iwe nezuro pakaitika nyaya yakadai asi foni ndakaona foni yangu yadini
foni yangu iripo svika iwe pane murume anonzi John uyu ndaichitotaura nezvake nchiti foni iyi ndeyamai Tanaka vanoita zvesocial media from Zimbabwe chichi akati I know her zvikanzi vanofanira kubhadhara 400 rand yekuti ndapedza basa ravo nefoni yavo. John uya ndobva atoti okay, let me pay for her because ndiri kutoenda kupi, ndiri kutoenda kumaibuye, let me pay for this phone. Ndongonosvika ndomukandira foni yake ndodini ini ndoita zvandoita ndodzoka. Saka John ndiye akangoenda, handizivi kuti akamutumawo ndiani, ndobva anobhadhara foni iya, ndobva adini, ndobva atora foni iya nokuda kwokuti akawana kumba kusina munhu but bhaglara rakakiwa asi dhoo risina kukiwa, ndobva angosvika ndobva apinda akaudza mai vemunext kuti ndauya nefoni iyi ndaitora kuKempton Park asi ndatoibhadhara. Mumudzo kuti ndadini, ndakanda foni mumba. Vaya ndopa vakatozoti ndiyo foni iyi, ndobva vatofona ndokudini ndopinduriso kwandakaita kusvika ndasvika. Ndinotomuziva but kwete kuti takambosangana zvefoni hamene kuti atakagumana arini naJohn, asi ndiye akauya nefoni yangu akaikanda mumba. Musi wacho wandaindonzi takuchizonokupisai manje kuti tikuurayika musina kudura kuti foni iripi. Handimaona. Saka zvadaro mai vaya vakati vapedza kunditova ndikabuda ndikaenda kuKempton Park ndikandorondedzekwa maitikiro azvakaita ndobva ndadzoka kumba nokuti ndo information yandaida kuti foni yakabva sei mumavoko ake ikauya kumba uko ini ndanjiurawako. Kutaura kuti mutori minana kuda kwamene toti kuda kwaMwari kwaitika here because uyu akazokwanisawo kuti auye panguva iri kudiwa foni exactly. Uya nefoni munhu wamusati matoni time singatauri naye obva angouya futi nefoni. Number 1. Number 2, pane zvaiitika muri kutoilet michinzwa inzwi ramainzwa rainditi don't worry relax, pane zviri kugadziriswa. Vanhu vakatanga kuzokumbira futi ruregero vakanetsana ivo because kudai kuri kunzi zvaisina minana mukati otherwise makaenda kuKempton Park. Mosvika kuKempton Park foni haisisiko. Ndaitourawa yadzoka kupi kumba handimukuona. So kureva kuti zveshuwa inini I believe kuti miracles they really do exist. So mapedza nyaya yefoni, what happened later? Tanaka akanga atiza. Tanaka akanga atiza, of which pandakati pane pavakanditi taura mashoko okupedzisira apo petrol yakagadzikwa apo. Pane mukomana akatomhanya akanotora petrol zvikaitaura mashoko ako okupedzisira kumwana wako hameno kana kuti kuhama yako iri pedo. Ndo pandakavati kana ndafa musandipisa kana kunondirasira mumvura kana kuti wherever kwamunondirasira bhodhi yangu ingoisai pamunoisa modedza mwana wangu ouya oendesa bhodhi yangu kumusha kwangu. Musandirasa because kana mukandirasa zvinogona kusara zvichikunetsai nemhuri dzenyu. Ndo mashoko chete andakataura iwayo. Zvadaro Tanaka anga atiza handiti vakamutatanidza vakatadza kumubata. Ndokubva Tanaka akaita seiko because anenge ane something chaakacontributa right. Akambofona Tanaka aifona pafoni yemuzukuru. Ameno zvaaitaura navo here zvaivapa hope yekuti foni iripo asi ivo vasingabhilivhi kuti foni iripo kusvikira foni yacho yazochiuya. Zvandiri kutaura kuti yakazongouya foni ndobva kwachitozonzi mwana wacho afona ati foni ichi iripo. Mai vakaudzwa kuti foni ndaisa mumba ndo vakazofonera Tanaka vakati Tanaka chiuya foni yadini, foni yapo because mukadzi wemunext uyu anonga ndiye anonzi akati kuna Tanaka buda utize, vanhu ava vanotogona kukuuraya. Tiza iwewe, kana watiza wozosevha mai vako teti chikuudza zvokudini zvokuita. But Tanaka aisatomboziva kuti foni iri kupi kuKempton Park. Aingoziva kuti mama vakatenga foni but kuti ndaiindisa kuKempton Park kuti inogadzirwa idini anga asingazvizivi. Tanaka aitongonditi ndorangarira achitonditi mama budisai mungovapa foni yacho chero mari yacho mukaishayiwa zvina basa.
aisatoziva kuti foni iripi handiti. Saka zvadaro ndabva kuKempton Park kuya ndanoona ndikaudzwa kuti foni yakauya sei. Ndakauya kumba mai vaya vepaNext Door ndokubva vauya vakati mai Tanaka ndichikutovai paya ndichikupukutai muviri wenyu wese ndandichitsvaga pose pakabatwa nevanhu vakadini vakakurovai. Nyaya yenyu yatopera. The next day vakanzi vakashutana 6 vakaurayana. Vakatofa vanhu 6 vakaurayana. Mushure mekunge nyaya iyi yaitika mangwana acho pakaita noise kuti vanhu 6 vakaurayana. Tangoti gare nguva duku iye wacho mukuru ndokubva adofawo. Asi chete munhu ake wanga munhu mukuru hatizozivi kuti chii chakaitika but akabva atofawo. Ndo maperero akangoita nyaya yefoni. Akashaya zvendinotoziva BGM. So kureva here kuti amai vaikutova vane chivanhu or something chavaigadzira pamuri kuti zviitike izvo? Mai ava vakangonditi mvura yamageza ndo yandatora. Woga wakaisa ruoko rwake ipapo achasangana nezvaachasangana nazvo. Handizivi kuti vakaitei, handizivi. Nokuti hatina kana mbogara tataurirana zvokuti vaite chinyi kana kuti chii. Vakangoita zvavakaita ndobva vangondiudza kuti basa ndatopedza, don't worry. Mai ava vanoita nezvi? NdevekuMalawi, handizivi but anenge munhu anoziva zvemushonga here because pane nyaya dzemamwe ake macelebrity muno muSouth Africa dzaimbotaura nezvadzo zvichiita sokuti vanobatsirwa kumba kwavo naanzi mbuya vake here mai vababa kana kuti chii Malawi ikoko. Saka kuti ndizive kuti inini panyaya yangu akaitei handizivi because varipi ambuya maybe nesoto todawo ndogadzirwa variko kumaiwe kutembisa. Alright. Mudiki vana mwana mudiki havana kumbokura ndofunga havasi chembere yakadini takatoinzana zvedu kana kuti vantori mukuru mudiki kwandiri kana ne2 years asi havana kunyanya kukura zvavo. Alright. Ngatiendedu kunyaya yemusic yatichataura iyayi. Imimi maimba nyasha dzenyu nekubudikidza kweupenyu zvamaisangana nazvo. It was a testimony song. Yamaiimbira but yobva yaputika zvachose. Ende hamuna kugumira ipapo. Bva manje makabva ubuditsa mushiringindi. And I think pane imwe futi yamabuditsa pakati apa zveskende handitika. Masongs enyu ari kuti mukaimba arubva azikanwa nevanhu but kune vanhu vatoni makore nemakore echiimba havasuzikanwa. Makafila sei that moment mechiona song yenyu ichidai so? Ndakafara zvisingaiti. Ndakafara ndikatenda Mwari nokuti zvinhu zvandanga ndisingambotarisiri kuti ndingatrenda zvakadaro because song iyi ndichiirekodha ka. Ndakati song iyi ndoda kunge ndichiiplaya poga pandinenge ndichiita mavideos angu kuti ndisarohwa nemacopyrights. And I was thinking kuti ndiyo first and last song yangu. Nekuda kwokuti handina kumbofunga kuti ingateregwa chero nevanhu 100 chaivo nokuti yaive song yokungotenda Mwari pane zvavakandiitira ndisingazivi kuti kuvatenda nekuda kwezvavakatondiitira already vachawedzera zvimwe pamusoro pezvandiri kufungidzira kuti ndo zvavakatondiitira. Saka ndoda kutenda zvikuru Mwari nokuti Mwari vakandisumudzira zvandisina kumbofungira. Ndakafara nanhasi handisati ndabhilivha kuti ndo zvakaitika kana kuti ndo zvichiri kutongoitika zvokuti ndikareleasa masongs angu vanhu vanomafarira. Handizivi ini kuti chii chinoitika because handina chandoshandisa kuti nditi chelaki kana kuti chaunga kana kuti chii. Chandoziva chandoita ndechekuti ndichida kutanga kunyora song yangu ndinonamata ndoti Mwari ndakuda kuita project yangu yakati ndokumbira kuti chii munditungamirire. Ndarekodha song yangu ndisati ndaiburisa kuvanhu ndinoichengeta for 3 days ndichinamata nezvesong iyoyo ndichiikumbirira kuti Mwari song iyi ndoda kuti itekeshere nenyika vanhu vaifarire. Then musi wandoireleasa
ndotofasta kuti Mwari zvatoitwa mazvitendera ndo zvandongoita chete. Yes. Mubudikidza nekutaura kwenyu kwemashoko enyu, muri munhu anobhilivha muchivanhu, muri munhu anobhilivha muchikristu here, muri papi? Inini ndinobhilivha pachikristu, asi kana ndichitaura zvechivanhu, vanhu vanogona kufungidzira kuti uyu munhu anenge anotoita zvechivanhu, zvemudzimu kana kuti zvemashavi. Ndikakutaurirai kuti mumba mangu chero mukapinda muoni bute, chamunogona kuwana indorani yengubhani kana kuti zvimwe zvinhu zvakangoita zviri simple zvinongoshandiswa nevanhu vese. Kwete kuti ndingadoti munowana mune bute, munowana mune chifumuro, munowana mune chinyi, handizviiti. Ndogona kupa vamwe vanhu maremedies, but inini kashoma kumaita, handimashandisi. Saka inini ndiri munhu anonamata, anoenda kuchechi. Ndinobhilivha in God. Yes. I'm a Christian. Aiwa, tinotenda. But maitanaka, makambobvira mapinda mumba here kuroorwa zviri official before or after Tanaka? After Tanaka ndakatombororwa. Ndikagara nemurume from 2010 up to 2017. Ndikazodivorca. Mushure mekunge mwana wemunin'ina wababa vangu adanana nemurume wangu. Chakandigwadza ndechekuti munhu wakadanana nemurume wangu zvakapa kuti ndimurambe, ndoziva kuti chihure kuvarume vese chiriko. Asi chinozonyanya kutariswa ndechekuti murume wako wahura nani. Ende ukama hwako nemunhu waahura naye hwakamira sei. Pane zvimwe zvinhu zvokuti ndinogona kuti ndikati handichazvidi, ndinozvirega for good senge musangano wenyika. Ndikausiya ndausiya, handina kana chimwe chinhu chandogona kurangarira. Kozoita umwe munhu wokuti munhu iyeye is very close to you, hapana chinhu chaunogona kuita muupenyu akasachiziva, hapana event inoitika paupenyu mumhuri mako akasange aripo. Saka inini ndakatarisa kuti munhu wacho ahura nemurume wangu, ndiani wangu. Koma mangwana ini ndikaramba ndiripo, izvo zvaitika zvinhu zvakadai, chii chinozoitika? Ndikakoshesa upenyu hwangu kudarika murume. Murume wangu akandihurira nehama yangu yepedo. Ende iri hama yepedo yacho kudaro, ndo kwandakatsvira mavanga andinawaya. Saka ndakabva ndaona sekuti chinhu chakaplaniwa, chakaplotwa kuti semunhu wakuda chirema kana kuti chinyi, iwewo ukazonodai kana kuti there's a lot that happened panyaya yakaitika pamurume wangu nenyaya yakaitika yakaitwa nevanhu pandakakuvarira masikazi amuri kuona aya. They are the ones vakacontributa pakudestroya marriage yangu nekundiita kuti ndive zvandiri, kutaridzika kwandiri. Saka zvinhu zvakandigwadza izvozvo, ndikaona ndisingakwanisi kuramba ndichitarisana nemurume wangu mushure mekunge aita zvinhu zvakadaro. Aiwa, tinotenda, tinovimba futi kuti vazhinji vanodzidza mukubudikidza kwaizvozvo. Yes. Kana murume akahura nehama yako yeropa, siyana naye. Murume ngaahure nevanhu vekunze, vekuti hamutsikidzane tsoka. Kwete hama yokuti kukaimbuya vafa, tinonosangana ipapo, akada kunokora tsoka yangu, anoinokora zviri easy, achiziva kuti uku kumuchato wavatete hamboregi kuuya, unouya chete ndichadhila naye. Akada kutora bhurugwa rako anongoritora, akada kutora hembe yako, akada kududunura shinda, anongoita zvada, nokuti nguva yekusangana kwevanhu vehukama ivo vachirwisana ndo yakawanda kudarika nguva yokudini yamunenge muri kure nakure. Semutogwa, kana munhu akadanana nemutogwa, hazvina kushata. Yes. Nekuda kwenguva yedu maitanaka, imimi mungati here music career muchiri kuenderera mberi? Music career ndichiri kutoenderera mberi, ende chishuvo changu ndechekutoenderera mberi kusvikira ndasvika mberi kwandoda kusvika. But my challenges manje andinenge ndichifesa ndo anogona kunditadzisa kuenda mberi, asi inini chishuvo changu ndoda kuenda mberi. Ma-challenges akaita sei? Dzimwe nguva tinogona kunyora masongs, asi mari yekuzorekodha ndo inozomboshaikwa. Yes. Seizvezvi ndiri kufungidzira kuti dai ndaitawo album.
sekuita kuri kuitawo vamwe vaimbi vese zvingandibatsira kuti ndikwanisewo kudini kubhukwa ndichienda ndichinopefomawo ndichiitawo mari nebasa rokuimba. Ende masongs aripo akawandisa andakanyora, asi dambudziko riri pakuti mari yekurekodha ndiyo isipo, zvinopa kuti ndione sokuti dzimwe nhambo zvichandikanganisa. Asi dai ndaigona kuwana mari yekuti ndikwanise kurekodha masongs angu ane uwandu hwawo, ndaikwanisa kurekodhawo kana maalbum chaiwo, because panenge pachitodiwa mari yekurekodha maaudios, panenge pachida kurekodwa mavidhiyo. Like vanhu vanofarira stereki music yekuti kana ukarekodha wobva waita nevidhiyo racho, zvokuti ndikakwanisa kuwanawo anokwanisa kundibatsira, anovolondiya kundibatsira, ndo pamuchakwanisa kuona kuti maitanaka vari serious uye vanogona basa ravo. Nokuti song 1 iyo pachayo inokwanisa kutoibhadhara 2000 rands kana 2,500 rands, but nokuda kwokunzwawo tsitsi kunenge kuchiita vanhu munokwanisa kutaurirana navo, asi zvinodhura. Mavidhiyo chaiwo anotangira pama 7,000 8,000 zvichikwira depending nequality yevidhiyo raunenge uchida. Asi sezvamunoziva kuti vanhu vanoda zvinhu zvine quality, ndaishuvira kuti dai ndaigona kuwanawo munhu anokwanisa kundibatsira kuti ndikwanise kurekodha music yangu ndichishuta nemavidhiyo ayo, zvaindibatsira kuti ndigone kusumukira nespeed yandinotarisira kuti dai ndingasumuka nayo. Aiwa, vanenge vakateerera Maitanaka. Vanhu kana musina problem tichange takanyora nenhamba dzenyu pascreen. Tomboti pane sponsor ari kuda kukubatsirai this music, vanokubata ipapo? Kana pane vangada kundibatsira pakuti vandisponsewo vandisimudzire pamusic yangu, vanokwanisa kundibata pa073 +27 because ndiri muSouth Africa, +27 73 074 6828. Ndidzo namba dzangu. Tichange takadzinyora futi pascreen kuitira kuti vanhu vanatsokudziona zvakanaka. And ndinovimba kuti mhuri yeZimbabwe inobatana chaizvo when it comes to help people, especially vanhu vane chipo semi. Ichokwadi here kuti ndanzwa kuti president wakati kasongo kekuti Mushiringindi avadukanzwa. President vakati kasongo kekuti Mushiringindi havana kuti havadi kukanzwa, asi kuti kakutaura kavaita vakanakirwa nekasongo aka zvokuti vakataura kuti kwavo kumasvingo kuVitori havasati vambokanzwa kasongo aka. But inini ndakavanzwa sokuti vakakafarira kasongo aka, nokuti vakati takatokumirirai mai Mushiringindi kuti muoshiringinda muri pano tichikuonai nababa Mushiringindi vacho varipo. Ndisingazivi kuti vairevera pakuti kudini. Aiwa, saka chitotsvagai vari kudhuze vayeuchidze president kuti zvafanana naHeroes Acre uko. Ndauti Heroes Acre, Heroes Day raakuuya iri kunodiwa vanopefoma kaka. Kana Mushiringindi iri favorite yapresident, panofanira kutonge pechitopefoma Mushiringindi. Ndinovimba vachandirangarira nokuti vakaratidza kuti vakaifarira. Kana vasina kuifarira vanofanira kundidanazve ndonoipefoma then ndovabudza kuti inorevei, vasati vamhanyira kufungira zvisizvo. Alright. Ayo handofunga kuti vakaifarira. Nayo inofadza munhu wese unoinzwa munzeve yechitorira. Maitanaka, before tisati tavhara chirongwa chedu, iko zvinezvi besides music, what more are you doing muupenyu? Iko zvino hapana chandiri kuita, ndakatostaka izvezvi, handina chandiri kuita, ndakangogara. Ndakanga ndichimboita zvekutengesa but ndakabroka nekuda kwezvinhu zvimwe machallenges andakasangana nawo kumusha kufamily yekwangu, zvakabudisa mari, ndakafirwa, ndakatanga nokugwarigwa ndikafirwa nemunhu anga ari very close to me zvokuti hakuna umwe munhu aikwanisa kumira. Ndiri munhu wokuti ndiri kuda kutoti dai ndaigona kuwana kubatsirika chaiko chaiko ka ndiri kuda kutosumudzwawo.
kuti ndibve pandiri, because right now ndakastaka, handisi kuda kunyeba, handina chandiri kuita kuze kungoita izvozvi zvesocial media nekuimba ikoko. Muroda kubatsirwa nei Maitana? Ndoda kubatsirwa nemari chaiyo yekuti ndigone kusumukira kubvira pandakawira. Munhu akangondipawo zvake 5 to 10,000 US dollars inokwana. Ndiri munhu wokuti ndinoziva zvokutanga nazvo, especially pabusiness, zvinoattracta vanhu, zvinokurumidza kundiboosta. Yeah. All right. Aiwa, tinotenda ende tinoshuvira kuti dai masimudzirika. Tiri mumota tichiuya kunoko, ndanzwa muchitaura kuti ndakastaka sekureva kwamuri kuita, muchiti makambovharwa mari. Pane musikana wandakanga ndichiita marounds naye, munhu wokuti waizivana nevanhu vataiita marounds navo, saka inini ndanga ndiri wechi5 kukandigwa. Musikana uyu akabva akolekta mari, vanhu vese vaiziva iye, tese taiziva iye, saka vese vakaendesa mari kwaari, ndokubva atora mari iya. Tikafonerana zvakanaka achiti ari kuuya nemari, asi haana kuzouya nemari. Instead, akatiza akaenda kuZimbabwe, akatiza nemari inokwana kuita iyo 25,000 rands yanga iri yemarounds. Kureva kuti nemi makatovharwa ipapo. Raundi rakatovharwa nderangu because ndini ndaifanira kupuhwa mari iyoyo 25,000. Yanga iri yangu, yanga yakolektiwa kuvanhu. Sekuti ini ndaikanda kuvanhu, iye achikolekta achipa varidzi. But paakakolekta yangu kuvanhu haana kundisvitsa, akaitora akastoka akaenda kuZimbabwe. Sa munoda kuti chipa nyaya yevamwe vari kutamba marounds? Chandinoda kutaura kune vanhu vese vari kutamba marounds, kunyanya-nyanya mazuva ano atiri, takatarisana nenyaya yemachi iri kurira iyi. Chinoitika ndechekuti 1, unogona kushaya mari yako waikanda, nekuda kwokuti vanhu vanogona kutiza zviri kuitika izvi. Chechipiri, musatamba marounds nevanhu vamunoziva manhamba avo pafoni, asi zviso zvavo nepavanogara musingapazivi. Then imwe nyaya inoitikazve ndeyekuti chero ukaziva munhu fesi yake nepaanogara, tiri muno munyika yeSouth Africa kana kuti tiri kwatiri kwese koko kusiri kunyika dzedu, munhu unogona kumupa mari nhasi, mangwana anomuka akatotuta nemari yawakamupa iyoyo, otsvaka pamwe pokugara pokuti haufa wakamuona futi. Saka marounds kana tichimatamba ngatimatambei neungwaru, nekuziva kuti vanhu vatiri kutamba navo ava kana vakazoita chitsotsi chokutora mari dzavanhu vachitiza nadzo, tine patinokwanisa kuzorikafa mari dzedu. Ndo chete zvandoda kuudza vanhu vese vanotamba marounds, kunyanya-nyanya vana mai ndo vanonyanya kuita zvemarounds. Aiwa, ndatenda zvangu. Pariko zvinezvi tasvika kumagumo kwechirongwa chedu. Asi Maitanaka, ndine mubvunzo mumwe chete tisati taoneka. Choice yamakatora yekubva kumusha kuuya kuzogara kuSouth Africa, munoti makagona here kana kuti munodemba kuti dai ndakaramba neRosebank? Choice yandakatora yekuuya kuSouth Africa ndakurigreta. Kuti dai ndakangoshingirira ndiri kumusha, nechikonzero chokuti kubvira patakauya kuno kuSouth Africa kwacho zvikanzi bata chawakaita chaicho uchiise apa, chinoratidza kuti wonga uri kuSouth Africa chakasiyana nevari kumusha. Vari kumusha vari nani kudarika isu tiri kuno. Saka I'm regretting kuti dai ndakagara zvangu ndiri kumusha, at times ndaingozojairira pamwe dai ndatova pane chimwe chinano. Kurudziro yekwavari kuda kuuya kuSouth Africa right now? Kurudziro yangu kune vari kuda kuuya kuno kuSouth Africa ndeyekuti regai kupedza nguva muchiuya kuno. South Africa yakatozoshanyigwa neZimbabwe, Zimbabwe ndo yaakuno. Ungatoti kumusha ikoko ndo kwaakujoni. Nokuda kwokuti maomero aita upenyu hwokuno hwekumusha huri nani. Plus kugara uchirarama upenyu hwokuti unogara wakangosunga utovo hwako
uchitandaniswa, uchitukwa, uchida mwana mazita, uchithreatenwa, upenyu hwakadaro hausi safe. Vana ngavagare vari kumusha navabereki vana garai navana vachienda kuzvikoro vakasununguka. Kuno hakuchina chamahara. Chipatara chamahara forena rinobhadhara. Hakuchina chemahara cheforena. Saka veduwe garai kumisha mungodzidzira zveikoko muzvijaire kumushande kwedu. So amaitanaka tanzwa zvese zvamataura. So music yenyu imimi iri kuwanikwa papi chaizvo vanoda kuiteerera? Music yangu kana muchida kuiwana munoenda kuYouTube channel username Maitanaka Dube. Maitanaka Dube. Yes. Pa YouTube channel. Yes. Tine kamera iri papapa. Toda kuti munatsokuvakoka vauye koteerera music yenyu. Andiriya. Okay. Muvaudze kuti vanofamba sei kuya koteerera music yenyu pachannel page. Vakoke zvamuri kuda imimi kuvakoka. Makadiko maZimbabwean nevamwe vose vari kunze kwenyika vanonzwa chirungu, chikaranga nemabhitsi right. Ini Maitanaka Dube ndinowanikwa paYouTube channel. Pamusic yangu yese yamungada kunzwa, nyasha dzenyu, mushiringindi, yawe, zveskende, vavengi, ndizvozvo yese mukaenda paYouTube channel munondiwana ndiripo. Uyai veduwe musubscribe, musapote Maitanaka for the people or my mushiringindi ndo riri kupisa. Thank you so much kune vachandisapota. Ndinokudai mese. Your support means a lot to me. Bye bye. Ndofunga mawaona kuti ndimi mai mushiringindi ka. Saka tese neuwandu hwedu takadai so ngatimhanye kuYouTube yaMaitanaka timbondofila mangoma. Type yemangoma asingaimbwe nevamwe. Saka ngatimhanye kuYouTube kwaMaitanaka. Hanzi panonzi Maitanaka Dube paYouTube channel yavo. So tinotenda muri yeZimbabwe. Ngatisangane muchirongwa chinotevera. Ndabuda ndaenda kunotenga zvinhu zvemwana zvepreparation zviya. Ndodzoka nokutoona kuti mumba mune munhu mukadzi. Takatogwa mubed bridge. Hatizi kuti kunonzi kupikwa takaendeswa kune dzimwe dzimba kwakaita kumaruzevha so. Hakuzi kwaMaria. Ameno. Takanogara pamba ipapo ndopaziva chero izvozvi vision yacho ndichinavo. Pane dzimba mbiri maraundi maviri. Vanhurume vachipinda munosvika muchigara pamotikari. Muchigara makavhura makumbo kudai so vanhukadzi muchigara pakati pechi pevanhurume. Kuti vanenge vaka kuitira kuti handiti akawanda. Motikari idiki handiti i2. Alright. It's more than 40. Motikari zvongo zvimavheni izvo zviya zvimamaster zviya. Saka kuitira kuti vanhu vadini mugara nemukwana. Muchipinda vanhurume land revanhurume vanhukadzi mopinda makadi koteverera vanhurume. Hazvina basa ndiani. Hazvina basa nokuti ndiani kana kuti ndewepi. Nambuya. Mai ava vaitondidana zita rokuti Eliza. Mai ava vakatondiona kuti ndiri mwana wavo anonzi Elizabeth. Mai ava vakatondihaga vakatochema misodzi. Vachindibvunza kuti ndiri kutsvage muJoni. Ndiri kudei? Ndauya kuzodini? Mai vangu vari pachiteshi, vangu vari pai makaona pai. Mai ava vaibva kunotenga. Aiwa musimudzi tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse toro yakaremera hama. Patiri kuenda nemuko tiri kutoona kubhabhatidzai tobva tatokudini tokuurayai topisa. Handi munoziva kuti titourayai topisa. Tikati it's okay, foni handina kuba ndakatenga. Vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu. Mimone munondo wacho imimone rushuwa ndimimone kupenya kwemvura. My partner kuti ndakapinda nadayasiriye pamwe ngade ndakafa ndakasvika patime inga yangu chapera kapera because kwandiri vakangofanana nemuroi. Do you know kuti anzi uroi
ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi, ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure. Across the border. Zita Dumisani Mulambo mafambise ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi.